Right, muri Zimbabwe makadiko kuma timu nyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 radio driver nasi ndakwanisa kuwana mukana wekumbururuka mufunge kundogara muguta reHarare ku South Park kumagetsi uko ndo kwandiri apo pandaita rombo rakanaka rikusangana na madzibaba no rest pane chiitiko chakaitika kumashure uko pane murume nemukadzi vakanamirana ndodera kuti ndakasvika apo panzvimbo yacho zvinhu izvozvo zvaitika saka ndoda kunzwa inini nhasi kuna madzibaba no rest kuti nyaya iyi yakafamba sei ndezvechokwadi here ko iwo madzibaba no rest wacho wanombobatawo sei regai tinzwe tipinde munyaya yedu zvizere madzibaba makadi zvenyu tinofara yedu right tisati tanyatsa kupinda munyaya yedu ndoda kuti ndizive madzibaba kuti imimi muri madzibaba here kana kuti muri n'anga ndoda kuti mundipatsanurire ipapo. Ini ndinoita zvese. Ini ndiri n'anga ndiri madzibaba. Ndinoshanda mushonga. Alright. Kune vanouya vachida zviposto ndinobata nechipostori nekuti ini ndinorotswa mushonga. Saka ndinozviti ndinoita zvinhu zviviri. Kuti ndinorotswa mushonga. Alright. Aiwa, tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Right, pane nyaya yakaitika kumashure uko murume nemukadzi vakanamirana. Toda kuziva kuti ichokwadi here nekuti pakabuda zita renyu. Toda kunzwa kuti ichokwadi here madzibaba kuti ndimi makazviita. Sekutaura kwamuta ichokwadi. Ndine basa rakawanda ndinoita. Ndine rukau rakawandisa. Ndine rukau rebanga. Ndine rukau reruware. Ndine rukau reruware kuti munhu anoshayikwa kushaya. Ndine rukau renzou. Ndokuti munhu anenge achirira mudumbu pese panenge ari. Kana kuzvimba dumbu. Ndine rukau rakawanda, ndine rukau rinoita 12 type yerukau. Mana rukau randataura zvitatu. Ndine rukau rakawandisa. Ndoshandisa mushonga. Right, tiri ipapo. Ngatitarisei sesi kuti munhu mamupa mushonga werukau abatwa nerukau kana rwanamirana saizvo zviya. Zvinombonoreka here, zvinobvisika here? Kana kuti zvinoita sei papa munokwanisa kuzvibvisa here muchipatsanura kuti umwe neumwe oenda kwake nekuti vanhu vaya vanenge vatonamirana? Izvo ndinokwanisa zvirongono asi zvauchoda muridzi akazvitora. Akauya ndikamugadzirira ndiye vanenge ndichizoda. Zvinorongonoka. Okay. Asi akafawo ariyo vandakagadzirira mbatakasiti ndofoko zvose zviitika uko zvinonetsa. Apa munenge makuda akatora wacho. Ndizvozvo. Mapedzerana zvamapedzerana ikoko, idze mataurirana, mabhadhara zvamabhadharana ikoko. Nyange musina kubhadhara asi mautaurirana mawirirana zvamune manzwanana. Zvinorongonora. Alright. Saka ngatitarisei isisu murume vamai vaya wekunamirana akauya here kwamuri? Akauya. Mukamubatsira sei? Akauya akachienda kwamuri kanopiwa mombe dzake chikorufu. Vataurirana. Akati varanga akasiya panapo. Ndikachibika nemushonga wangu panapo. Ndakachoti zvomora. Ndokuzopona kwata munhu akazopona nemudzimai wake. Right, saka pakashata. Right, regai timbodzokerei zvakare madzibaba no rest. Toda kuziva kuti imimi izvi zvekurapa izvi makazvitanga rini izvi madzibaba no rest? Zvekurapa izvi ndofunga ndane nguva. Okay. Ndakazvitanga ndiri mudiki. Ndaingoudzwa namai vangu achiti mwana ndakarota chinhu. Kana usiku ndakamuka kusenda achimuka chinzi namai vangu achiti usataura zvaurota usazvitaure. Ndaingozvigona kuzvitaura pakana pane vanhu vochindidhonza uchizvataura zvazvitauro pamberi pevanhu. Okay. Ndaita zvokurotswa ndichitaura ndichiudza vabereki vangu asi vaiziva kuti pane zviri kuitika pandiri. Asi vaindirambidza kuti tese ndizvitaure pavanhu. Vachindidzivisa. Alright. Saka zvekuzotanga kunyatsa kushandira vanhu kunyatsa kuziva kuti zvandiri kuita izvi zvinotobatsirawo vamwe vanhu vakararama munyika. Makazvitanga mazera api? Ndakazvitanga 2005. 2005. Alright. Tinotenda zvikuru. Right, panapa ndirikuona panapa pane grazi iri. Ndikatarisa panapa ndirikuona grazi iri. Grazi iri munorishandisa sei? Iri grazi iri riri panapa ndinorishandisa kuti munhu kana abirwa zvabirwa mba kwake. Asi kuziva ndiani amubira. Ndizvozvo. Ndokwanisa kumuratidza pagirazi. Achitoona munhu wacho achiona pagirazi apo. Chechipiri mafamily munhu ashaya hama dzake ati asi kuziva baba vake asi kuziva mai vake. Akangozvarwa wakati vabereki vakambovashayika vakaparamba nawo. Mukukura kwake akakura chikuita nemwe mhuri. Asi kaziva baba vake. Akuda kuziva rudzi rwake. Ndinokwanisa kumuratidza apo.
Kuti baba wako ndi awo. Baba wako ndi baba. Wanogara kwakati kwakati. Chechitatu. Pafiwa munhu afa mufamily hamusikuziva kuti ndiani afa kati vana muri kupera kufa mufamily. Hamusikuziva kuti muri kupera kwari kuti mufamily chichi kuitika. Makawesi family vanokwanisa kuona kuti chichi kukonzera ndiani akabata. Alright. Murudzi mavo. Chechi 4 ndechekuti mumusha mata mudzimu miviri. Hanzvadzi kunzi nemudzimu mukoma ari kunzi nemudzimu baba ane mudzimu hanzvadzi nehanzvadzi kune mudzimu mumusha wane mata mudzimu miviri. Mudzipa mudzimu miviri pane munhu anenge anenge akaromba nechikwambo chanenge nacho. Ndokwanisa kuzvibudisa zvose kuziva kuti ningu yamudzimu wana hausi mudzimu wechokwadi. Ane mudzimu wechokwadi ndeuyu. Okay. Kugadzisa nhau dzake kuti zvifambe zvakanaka. Zvichibuda ipapa. Zvichibuda ipapa. Right. Saka iri girazi iri madzibaba iri. Makari wana kupi girazi iri kuti muzotange kuburitsa mumwe wanhu wachiona zvawanenge wachiona pagirazi renyu iri. Girazi ndakariswa nasekuru wangu. Sekuru wangu vakuda kufa vakanditanga kundiratidza girazi iri. Girazi harisi iri. Mawaves anosvika girazi ndeiri rapa. Girazi redu riri kubva girazi riri kubva apa. Icho TV yoti dekota ndeiri. Muri kuona zvamuri kuona girazi ndinyanga ndakakupai makanda naro girazi hamuna chamunoonesa vanhu. Girazi ndeiri. Ndopene ndoda kubvunza kuti sei nino DJ mukandipa girazi iri ndinokwanisa here kuenda naro ndinoratidzawo vanhu kuti ona muwenge wako ona wakabatawo ona hazvikwanisike. Ndikakupai munoenda naro hapana chamunoona. Nekuti sensa mawave ari panapa ndeiri girazi ndeiri. Alright. Zvamuri kuona papa girazi ndirori girazi rapa. Iri muri kuona girazi harisi girazi. Alright. Asi girazi ndeiri rapa ndoma waves. Nekuti sekuru wangu ina asati wafa inini vakanditanga kundiratidza mashandiro arinoitwa. Vakandidzidzisa. Ndikati katoshandisa nasekuru wangu achiripo asati wafa ndikawana achichoona. Sekuru wangu achizofa ndichizosara nezvinhu izvi. Alright. Saka imi maito sekuru wenyu wachiripo wachiri wapenyu ndimi maitoratidza vanhu kuti ndaichoshanda nasekuru wangu inini. Alright. Ndiri muzukuru wavo. Saka sekuru zvavaishandisa ndaichozviona. Sekuru vadzimura kundidzidzisa mashandisirwo anoitwa girazi maoparitirwa anoitwa mushini uyu. Alright. Zviri panapa ndo girazi iri. Okay. Ndo zvinokonekta kuti pate wave kuti munhu aone kugirazi. Girazi ndeiri. Saka tiri ipapo madzibaba. Ngatitarise isisu wanhu wauya panapa wari kuda kubatsirwa. Mawaratidza kuti ona imo muri menyu muri kutambudzika nechi uyu ndiye munhu akabata uyu. Munokwanisa here kuzvigadzirisa nekuti nekuda kwekuti vamwe vanhu vanoita gakava. Wakuda kutotemana vanogona kutotemana kana nematemo wati iwo ndo akauraya mwana wangu ndo munovaumbiridza sei vana wakuti wawirirane muchigadzirisa zvinhu. Kusungadza mafamilies tiri kugadzirisa. Nyange akauya akaona. Havabude munhu musina kugadzirisa. Alright. Havachibude musina kugadzirisa. Chachibuda kuti yakaromba nechikwambo. Chotopedza munhu chobva munhu chikacho wachiziva kuti uya hasisina chakataka chisiya chakatorwa zvakaitwa zvakazodzwa sei. Hamuchanetsana pinoti muchamira muchiziva kuti ninge ndanga nacho mamuona. Ende makuziva kuti hasisina. Alright. Saka muchanetsana. Alright. Ndozvigadzirisa. Right. Muri yeZimbabwe iri kukuona inhasi madzibaba anoresti. Kune vamwe vanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Wanoda kubatsirwa wanoda kupona. Mungakwanisa here kuti tsanangudzira kuti matambudziko amunobatsira imimi munobatsira matambudziko akaita sei? Ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Akawandisa. Ndisaka ndishandisa girazi. Alright. Matambudziko akasiyana siyana nyaya dzimba yekubiwa ndinodzora. Alright. Zvinodzoka zvega munhu akabanywa zvakanzi zvakabiwa rini. Mombe yakabiwa rini kwakadya ndakajiwa. Kwakaenda nepayanda pamuromo kapa. Inochodzoka. Munhu asikachozivi kuti mukadzi wake zviri kufamba sei chichikuitika murudzi rwavo zvasiziva zvese ndizobatsira chinhu ichi. Aiwa mashoko akanaka muri kutsanangura. Right, wamwe vari kutokuona ipo panapa nhasi. Waruda kuziva kuti iwo madzibaba anoresti wacho wanowanika kopi? Ini ndogara muHarare South Park. Alright. Ndogara Magetsi. Vamwe vanondiziva ndichiri muMpumalanga kuSouth Africa. KwaMuhlanga muMpumalanga. Ndo vanoziva ndiri best. So far best muZimbabwe ndakadzoka kuno. Alright. South Africa ndinenge ndichienda ndichidzoka. Ndichaenda ndichidzoka ndichidzoka. Asi best muno muZimbabwe muSouth Park muHarare. Alright. Aiwa tinotenda zvikuru madzibaba anoresti nekutsanangura kwakanaka. Right, muri yeZimbabwe. Ndofunga muri kunzwa mashoko makukutu kubva kuna madzibaba anoresti. Tinoziva kuti kunze uko tiriko vanhu tine matambudziko akasiyana siyana. Ndofunga ndo mukana ndo nguva yekuti munokwanisa kubata wani madzibaba anoresti. Ndosaka isisu tasvika pano paground kuti tinge tichizeya
nyaya dzacho nekunzwawo kuti wari kuzvifambisa sei. Right, wanoda kukubatai, wanga kubatai panhamba dzipi? Wanandibata panhamba dzimuno muZimbabwe ndidzo South Africa. Nhamba dzangu dzeku-South Africa dzoti +278 4375 3327. Izi nhamba dzekufona kana kuisa WhatsApp call dzinoshanda 24 hours. Alright. Dzemuno muZimbabwe dzoti 00263 7811 36143. Idzi ndinobatika futi 24 hours ku WhatsApp nekumakosi dzese dzinobatika. Alright. Ko vanenge vachida kudainzai madzibaba kuti ndikuda kuti muye mundigadziriro musha wangu svikai pamba chaipo, munoenda here kumba kumwe? Zvinosiyana nekuti nyaya yake kunokudare kunokuiya ndanzi kudii. Alright. Handisumuke. Zvinosiyana nenyaya yemunhu kuti nyaya yake yandikusumukira kunokudare yanzi kudii. Kana yanzi muende ikoko munoenda? Ndinoenda. Kana yanzi inoperera kunoku? Inoperera kuno, anotobva ikoko achora anochoya kuno. Alright, madzibaba anoresta. Aiwa, ndinopamberi nekutenda nekuwa nenguva yakanaka yekuitawo hurukuro nemi nekunditendera kuti ndinge ndichigara nemi pasi ndichitaura nemi saizvozvi. Mungava here muine mashoko mungade kuti ya mashoko ndaida kuti mhuri yeZimbabwe inyatse kuziva nezvawo ndisati ndabva panapa? Ndine mamwe mashoko andinawo yekuti kune vane mamaini aye, kune vane mamaini asiri kumasembo awo haasi kuenda zvakanaka. Right. Izvo zvinogadzira kuti masembo abude. Alright. Kune munhu ari kushanda pakambani anenge achishanda nenguva yose asi ada kusumudzirwa pabasa kuti basa rakewo aonewo kuti achikwanisa kuchengeta zvaari kushanda zvikwane mumhuri yake ndizvikwanisa. Alright. Kune mumwe kuti anokwana kutransfer pabasa kunzi chibva panapa nhasi wakonda kuti asi kuda kuenda kunoshanda kubasa kwari kwenzi aende. Ndikwanisa mugadzira kuti aramba ari paari kushanda ipapo. Alright. Asabve basa bude basa. Yeah. Nemamwe mashoko ekuti mhuri yeZimbabwe inofana kuziva kuti kana vakutsvaga inini ndavatsvaga inini nevideo call. Kune vazhinji vakutaura ndimadzibaba vanoresa pasiti ndisirini ende nhamba dzangu ndidzo dzandataura. Makaona nhamba dzisiri dzangu dzisiri dzanhamba dzandataura pandisirini. Alright. Vangu vakawanda vakuchizoona nhamba dzangu kwandira kuti takasenda mari takajirwa mari ndisiri inini. Alright. Vangu vanhu vakutotora zvakutohaika zvakutoshanda zita kuti madzibaba vanoresa ndisiri ini. Saka vanhu ndavafone vachitaura neni nhamba dzangu dzanditaura dzandataura vakaona dzisiri nhamba idzodzo handina dzimwe nhamba vakaona nhamba dzisiri idzodzo handisiri ini. Alright. Inini nyangu munhu akandifona nevideo call ndinodara madhata asi damudzi kuti munhu akada kundifona ndatadza kundifona anocho ndiunotaura neni. Kune vamwe vakutaura ndimadzibaba vanoretsa wawanda ndimadzibaba vanoretsa ana madzibaba vanoretsa wakawandisa asi munhu anenge waona chiziva munhu wakutsvaga ukamufona nevideo call unokwanisa kumuona ende nhamba dzangu idzodzi ndinoramba ndichitaura kuti nhamba dzangu ndidzo handina dzimwe nhamba kunze kwenhamba dzodzo dziri 2 shet. Alright. Aiwa, tinotenda zvikuru madzibaba anoresti nekutsanangura kwakanaka. Right, muri yeZimbabwe nzewe hadzina munin'ina, ndofunga muri kungozvinzwira. Anzi variko vamwe wari kutsvaga madzibaba anoresti asi wari kuzosvika kusiko wozofambisa soko rekuti zvazodai zvikadai munenge masvika pasiripo. Ndinodaira kuti madzibaba vacho ndo vandiri kutaura nawo pano. Munoshandisa nhamba idzodzo, munowafonera nevideo call kuti munyatse kunzwisa zveshuwa kuti ndiye here munhu watiri kuda. Ndinopa mbiri nekutenda zvikuru nekuwa nesu musamire kusubscribe pa channel yedu Teachkach MTV. Thank you very much. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvikamu zvinotevera patinenge tichikupai dzimwe nyaya nezvimwe zvirongwa zvakasiyana siyana. Thank you very much.